Musure mengo yakareba vachiwanzirana baba Harare naDenzel mukomana akazopinda nema-emotions achibva anyorera baba Harare tsamba yekuti iye achatumira maloya ake kuti vamupe masummons. But baba Harare vari kunzi havasi kuwanikwa payadi uye vati ivo isusu seGT family sorry kuna princess hatisi kuzoita ndikatoti kajini nema-button arrow pane kuti nditi sorry. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. So baba Harare vakanyorerwa tsamba musure mekunge vati kuna Denzel maveve wakazowanira ka jackpot wapinda muroyalty nekudanana kwawaita nemwana wa Zozo Mkandla. So Denzel wakanyora iye musi wa21 akati, after taking time to reflect on everything that has happened between me and baba Harare, I've decided that I will no longer respond through social media. What started as an online exchange tichingotamba has now crossed a line by involving my family, and I believe that it is unacceptable. I have therefore decided to pursue the matter through the proper legal channels by reporting it to relevant authorities and seeking legal advice regarding cyberbullying and any other applicable issue. This isn't about revenge or creating more drama. It's about setting boundaries and protecting the people I love. From this point forward, I'll allow the appropriate processes to take their course. Tosangana kuzeterapi central baba Harare au bamuchaburitsira kuchikurubi. This time, this end game ichanakidza zvakanyanya. So ndokubva mukomana azogadzirisa tsamba dzake ndokubva aendesa kuna baba Harare kwakatumwa ma-messengers asi havasi kuwana baba Harare kumba. Vati pana ne 2 days asiri kuwanikwa pamba kozvamuri mamonyawani. You can't run forever kagore. Sure kuti za princess Serena King David. And also GT family, don't forget makambo Sara musina baba vatiza futi. Choro baba Harare vakaziva kuti vanogona kungosungiswa since Denzel ane tumaremare vakabva vatokontinya zvavo vachitomuseka vakati baby ndiwedzerewo mari yekusungisa baba Harare yekumashow ivana haina kubuda hanzi atibhadhare ma-upcoming. Baba Harare havasi kutombotya vakati ivo ini ndine mukonyo kunge mureza wegure chero pafa gamba audzike. Good day, good night, docket, oh sorry, GT family. So baba Harare havasi kutombodzora tsvimbo vati iva havasi kuzombokumbira ruregerero ndokuzonyora vakati pana princess vazara form birthday mumusoro vanofunga kuti ini ndakafanana navo. Hatisweri pamba takamirira maG tambo kuti aome uye videos to shoot, music to record. Zvotoda imi makaroorwaka munomukira kuiswa less front mogara paveranda hatiwanikwe pamba isu. So this was in response to Denzel angati baba Harare muri kuramba muchitiza masamon nemapepa ari kubva kukoti kuti mudzikame. But baba Harare vati ivo aiwaka isusu tiri varume vechokwadi hatirambi takarindana netsamba kuti dzisvike vazowedzera ivo ndokuti for immediate release. Following a worrying increase in self-identification by a certain socialite, our client, Mr. Baba Harare, has instructed us to issue the following clarification. For the avoidance of doubt, every social media post made by our client over the first few days have been about Princess Sophia I, her respected family, their beautiful castle, and the general affairs of the kingdom of Enchantia. At no point has our client referred to anyone residing outside the kingdom of Enchantia. If you do not possess a magical amulet, if King Roland is not your father, if Queen Miranda is not your mother, and if Cedric the sorcerer has never attempted to steal your necklace, then with the greatest respect, the post was not about you. Our client has been advised that an individual has voluntarily reported themselves by becoming emotional over content that did not mention, describe, tag, quote, subtweet, allude to, or remotely acknowledge their existence. While our client respects everyone's constitutional rights to catch feelings, he regrets to inform the public that self-application of the evidence does not create
evidence. Accordingly, no apology is due to anyone except Princess Sophia herself, whose peaceful life in Echansia has now been unnecessarily dragged into matters she knows absolutely nothing about. Should any further persons continue to identify themselves as Princess Sophia without documentary proof from the royal palace, our chambers will regrettably be unable to assist. This statement should be read alongside the following legal principle. If the shoe fits, wear it. Ndo mashoko ababa Harare apanyorwa nechirungu chiri pamusoro vari kuti ivo titende zvabvawo kumalawyers edu. Manetizens afara zvikuru akati baba Harare tatisingazivi kuti chero vezvigure vanonyora chirungu chakasimba zvakadai vari kuti ivo, did Cedric the sorcerer ever try to steal your necklace? So kana usina kumbobirwa necklace, please guys siyanai nazvo zvamuri kuita. Matimutsira ma inner child ari matiri izvezvi takutomanya kumba kunoona Sophia the best. No Messi, no Lucky Card, no Pick and Pay. Isusu kune masuro ndiko kwatinoenda timu baba Harare to the way. While our clients respect everyone's right to catch feelings, popo guys, aiwa zvaendwa. I knew it was going to come to this. I went through baba Harare's post and realized he never mentioned anyone's name. Chigure ichika chakangwara zvachose. Baba Harare vaisa zvavo juzi rekuchikurubi red and white iri ndokubva vati juzi repa album launch yedu Sejiti Family hanzi nevanogara muCastle nditi sorry zviri nani kutoimbira vari mukati pane kuita sorry ngaaite yaada iye Your Highness uyo ndokubva vawedzera vakati I was a girl in the village doing all right, then I became a princess overnight. Now I gotta figure out how to do it right, so must learn to see up in the castle with my new family in a school that's just for royalty. A whole enchanted world is waiting for me. I am so excited to be. Vanoziva ma lyrics emafirimu ezvevana vanotoziva kakuti nyaya iri kuimbwa apa inyaya ya Sophia the First. I'm finding out what being royalty is all about. Sophia the First, making my way, it's an adventure every day. Sophia the First. Imigani vanhu vari kutoita kufara vachiimba zvavo nziyo dzaSophia, asi pane vatopinda nehate, pane vachasungwa according to Denzel Maveve ari kuti takutovati maroad runner kunoku, but we don't worry zvedu tinoziva kuti tichakuwanai. Kahanzvadzi kangu zvakatorike maskitsi nhai Mwari, ivo baba Harare havana kuzongoramba vari kuside, vakabva vatouya paposti yacho iyoyo ndokubva vati kwedu hatitambiri mhosva kunge plate yesadza, catch me if you can. Vamwe vakati zeta rapi tiri kubvunza, unonzi Princess Sophia irewe, uchati chii kana wabvunzwa mashoko ewayo? Denzel, do you know kuti muri yauri kuda kunoroora ina drama? For years hatizive antizozo vari vemadrama, but iwewe wakauya mulife mevanhu kuzoita drama, haunyari here munhurume? Why uchidaro so iwewe? Drama iroro might be the reason why uchabuda mukasa imomo usina chaunenge wakabata. Imikani ndo zviri kubuda manetizens vari kuti ivo vari kumira nemukomana wemasuro zvaSophia ne-Enchanted Forest nezvimwe zvakadaro. Aiwa bodo havasi kuita izvozvo. Thank you guys so much for watching. Please don't forget to like, share and subscribe.